ndiri kungonetsana netendi ichingoti shu kandinondoita sei ndatenderera pese ndatora zvitina ndaisazve pamusoro pese bo ndakambenge ndatya kuti mhepo ikauya zvitina mvura ikira mhepo ikauya paya tende ikasimuka ndorohwa ndiri mukati. Zuro ndakatenderedza yose kuita meri go round imba ndapedza kudara ndikati hora iti ndapedza nazvo ikati unonyeba yaingoita rusha ndikati ndovata sei nerusha ndatora zvitombo zvese ndakanda pamusoro mozviona kurembera masopo nehope handisi kugwara kana kuti kudini handidi kurevera mwari nhema nokuti vanokutozokugwarisa hope chaidzo ndo dzandiri kurwadziwa nadzo kuti ndidzivati hope ukuwo uku vanozviona kudai ndakatonotsvaka vana nonzi sipo dzegenderal magic neuyu nemafuta acho kuti maybe these eco guys for the people riboyera vanhu vamwari ndiri muno nhasi takazorora nyama dzangu dzondigwadza kwete kurwara kutonyara chaiko kunyara kuri kwandiri kuita mozava ndekwei guys kandazombonyazorwadziwa nekuvata pano pamba pano pandirikwadza kana ndisina kuvata mota ndichirumwa nemosikito ndo chekutanga kugwadziwa uri ukada kupinda mumota mosikito dzozara kuti iri rangu bendekete handisi kuti pana rikavata mumota ndandoda kudonha here ndofunga chose chiya chinoyekera checha chirimu checha chekuzasi kwebhaketi chakandicheka meso kuzvimbaikira nemumabhaketi ndikabuda kukanaya ndikapinda mumba ndikapinda mukicheni yamunoona iri uko netende iyoyo yayakaboka tikabva vakomana vakati no chakai mangu matendi ndikatotsvaka matende mangu maviri mamupandawana ndikaya nawo ndikaisa pasi rekutanga nekumadziro kuti kusanwa sementi zvakanaka zvikadii ndikatama uko ndikapinda amona mamudiri munomu handitika ichi chakanaka kuti mosikito hadzipindi ndo zvakanakira chino zvimacamping tents zvedu saka ukatotarisa pane mumwe misodzi yamunotoona pane chicamping tent chino ichi imo mumba umo mamune mauyu matanda aripo unotochinda nekuresa mune matanda arimo imomomo aibuda musodzi ndoyamunoona ndo imwe yeblack amayo akazobva misodzi iyoyo vo dzakambowachwa zvasazvanatsokuomera neimwe yeredhi yemubhamaropa misodzi yemiti iyoyo yaidonha nemwana miti inonhuhwa wakomana iyoyo imwe yacho ndiri mukati zvadero paya tafundira ndapinda umu manje pamusoro apapo ndo patakazokavha because kwainaya musi wokutanga mazitende aya aisimuka achinda mudenga kudai rovero kuti zhii haunozviona tase riri kuoranyurwa everyday ndikati maiwe nendikururama everyday chikorufu 1 ndine ndakamuka ndichisotana nekuti idha kuri kunaya ndiri kunzvenga mvura kana ndiri kuti samosikito ndapinda umo iro zitende racho riya raenda mudenga rouya rota sekuti rinoda kundirova musoro musi wekutanga ndakafunga kuti tende yaya yangwaranyuka pamusoro apa kuchinaya mvura yaya iri kuinda nedivi rinenge chichuruka kuti kutange ngasati ipombiri kuita sei iri kuvhurika guys ndati nhema zuro madeko 11 chikorufu 1 2 ndiri kungonetsana netendi ichingoti shu kandinondoita sei ndatenderera pese ndatora zvitina ndaisazve pamusoro pese bo ndakambenge ndatya kuti mhepo ikauya zvitina mvura ikira mhepo ikauya paya tende ikasimuka ndorohwa ndiri mukati. Zuro ndakatenderedza yose kuita meri go round imba ndapedza kudara ndikati hora iti ndapedza nazvo ikati unonyeba yaingoita rusha ndikati ndovata sei nerusha ndatora zvitombo zvese ndakanda pamusoro saka ipapapa manje bhosi wakomana vanga vambenge vabuda saka nanchiti kana vauya vakomana vaka sezvo zvitina zvazvo zvimwe zvazokwanisa kusvika 2 loads nhasi ndandoti inini vakasvika ngavambovhara divi yerumu yandiri so that kudivi kwacho kuri kupinda nemhepo kusasimudza zitende rese ichiramba ichirova kuti apa vatiki vanhu vamwari ndiri kungonetsana nematende inini ndikazoti naye mwari wei kusasangana nezveusiku everyday ndinde ndichingombuka ndichigadzisa mandende ndakavata mwana kwakadzipfodora indi ndofuma dzozobata kuma3 zvokuzvimanikidza saka izvi ndakanyara nehope kutonyara nekutonetsana netendi
ndokwandakatoita muzoro nhasi. Saka ndamboda kuti ndiva tikati no ndakandanga ndanozvigezera ndikazvigezera ndombobva mukati umo kuita kuti vakomana apa vakanosvika vondigadzira vondivharira ipapo mumwe wose mendopera ndiri pano. Time ndosimudzana nemukwendezve iye ndakatisa gumbezi kuti because kamwepo karipo nhasi kari kutonhora ndati hapana handa kwandoenda nhasi vasira ndiri pano. Saka panoda mbotozvimanikidza kuti pamwe ndikamboti vati kutapudza hope ikoko. Hope ndo dzandinotombaiva nadzo kwete kuti kudi handisi kugwara vanhu vamwari vanhu vangazototi kuda kugwara kana kunetsana nematende usiku kuti ndikwanise kuvata asi zviri kutoramba. Ndati naye mhosva yangu ndeiko pano pamusha every day ndini gadhi jere pano pamba ndine ndakavagadha vesa zuro pakatozodarika vanhu vaitaura kurodhuko kuma 2 am ndikatombomuka ndikati kuda kuda kuuya pano vanhu vavo ndakagara ndikati no vakavata kutende uko kwebhuruu vakavata havamukika pano nyangwe ukamuka mvura ikanaya yakadiya ukaona atozomukawo hamenyo kuti anenge ada kutoenda kutoileteri ini ndinenge ndiri gadhi pano ngamuzviona. Saka ndo upenyu hwangu hwandiri kuita pano ndati nhasi aiwa I should be able to rest. It's not supposed to be a punishment. Why am I being punished in the name of the project? Namunozviona manje mazango akatorembera nehope chaidzo ukuwo ndiri kuryekita nemvura kanenge vanochera mumakuvi. Saka ndotofunga kutomboekera gandivhureoni mozviona kurembera masopo nehope handisi kugwara kana kuti kudini handidi kurevera mwari nhema nokuti vanokutozokugwarisa. Hope chaidzo ndo dzandiri kurwadziwa nadzo kuti ndidzivati hope uku vanozviona kudai ndakatonotsvaka vana nonzi sipo dzegenderal magic neuyu nemafuta acho kuti maybe mapunda ekureacta nemvura vari kuichera papi panogona kunge pangu pane zvimakonyekonye hatizozivi kuti vari kuchera papi mvura yacho nokuti inenge iri kurambana neni kana muviri wese unobva wavava. Saka tachitombotaana naamona asi kuti no maybe ndikatombonotsvaka kana iri dito lesendisa kona ndamboti ndanchiibhoilisa ndaibhoilisa toigesa still zviri kuramba anguzvona. Saka ndoda kutombonotsvaka kana dito nditodira mukati kudai nokuti iri kurambana neni chichazoguma chaitika muviri wese manje nokuti mamwe ari kuwedzera mamwe ari kubuda kuwedzera kwaari kutoita mbichana. Saka ndo zviripo asi aya nhau yebunda haisi dambudzo zvaro rokuti ndariekta nemvura kana kuti kudi dambudzo riri pakuti ini ndikwanise kumbovatawo sekuvata kuri kuita vamwe inotori punishment handiriyo ndiri everyday ndokachita kuti vanhu we ini ndiri kugadhe zviri kuitika usiku pamwe hamutozi kuti chichaitika. Hope chaidzo kuti mbangodhakwa nehope tozvikuti ndidzivate zvikuru kunyanya kuti kunyatsokutora ndoda kutofuka jira kurifuka chaiko ndogondotoda kutoti ndiite.